Mama my days na Patricia vakandishedza vakanditi zvodini ndine varume vanhu vandodanana navo mukombo wemadogara ndopandataura kuna Mavis Noah akanditi zvoni ane umbo hwemurume wake vandodanana naye ndozvaakanditaurirawo vachigara vachindituka vachitaura zvakasiyana siyana hure changu kumwa mapirisi kwangu kuti ndopa mukwasha wavo chirwere nechirwere chese chandoita chido chekurudzi kwangu zvichibva nekuna nasisi wangu kuti ndo vandakafuza izvozvo. Ana sisi wenyu mahure so zvamunoita manje munotiudza kuti ari padhuze nemanonzani nezvavakataura kuna my baby Zek akanditi ndiri hure tohura nevarume vevanhu ngo anawo endonomangara kwese kwaunoda so nhasi mamangara kwamambo ndopanda unoti nimbeda ndiuye kwamambo nekuda kuti vaditi kuda kutsvaga mari tokurova tounobvisa mafaini ndakataiwa kwakurudzo kuenda kunobvisa mafaini zvita nditsvage ndiri kwamambo ndiri kupi ava navo kukomboni kwadhuru kwakarondora oho kunenge kuri kuti dhisi takatanga kugara papurasi kana takaberekerwa papurasi ndizvo taura tinzwewe padhuze nemunhu unotaura takavabvunza meropa tikada meropa kuzoti mimi isusu ndisiti kuti makaita meropa wakanotaura meropa kuti isusu tiwadichi vari kudana nemurume muridzi ameropa akati nini handitauri munhu chi akandiudza asi pane munhu akandiona ndiri pachimunda kuabvukidza kwatakaiti takati iye munhu wachona watakaudza ndiachazoita chi ndiachaita kuti inesi wechinde kuti mimi kurapa kuti vakaudza nani kuti murume akutaura kuti mimi makamuudza kuti isu patakavabvunza ndikavabvunza kuwabvunza kuti kuti mimi mumudzi ivo takavabvunza kuti ivo hamene kwavaenda kutora nyaya dzava meropa zvaya mai nyaya tiri munomuka zvekunjore hazviitwe mudare ndati ari kutaura nemuromo wake kuti imimi avo varapa ndozvandiri kuti avo varapo taurai navo makavabvunza kuti chii mati takavabvunza makavabvunza kuti chii vakabvunza namelindoni kuti mimi munoudza meroni kuti ini ndikufamba chikutaura mukomboni avabva taura zvavazvo vakati ini pane munhu akandiudza kuti pane munhu akandiona ndiri pamunda pane munhu akufamba taura kuti amelindoni mimi kutaura kuti ndimimi kutaura nyaya dzese ndozvakataura meroni ava havana kutaura izvozvo mudare vakauya nenyaya yavo mavanzwa vachiitaura mudare asi nyaya yavo yatakavabvunza iso yavamhangara vamhangara izvo zvazvina kuvaafekta asi zvasizvo zvatakavasorry tikuti munhu amangara mamuzvazvazvo isadamboti murumuri ayo zvamotaura mudare handina kudaro but munhu amangara zvaamhangara ndozvaanotaura tozoona kuti mimi sei ndisina kumuudza kuti inokuramba sei kuti haasi hure iye achiti makamuudza izvo hatambotaura chiregai muudze kwavari kuti sei vakakutaurirai mimi kuti makamuti hure uri vangani munyaya yacho vangani ava ndimai nevana vavo tu mai nevana muchitamba matambiro ayo panotaura nyaya dzechihure dzinotaura pakati pamai nevana ndizvo here vatete hatambotaura izvozvo zvingataurwa munhu udza munhu kuti hure kana makutonga kakuri paunonzi kutonga aiwa munhu angambotaura izvo wana varudi wana vakaitasi vakaitei vanhu unoti Patricia Noah ndakatoshedza ndakataura zvikundi kuenda Patricia ndope uya kumapeji ndakatoshedza hamuna kuvadedza takavashedza but nyaya vari kutaura chiyarara ipapo ngati makashedza ndobva vaita sei ndavandishedza uyu Mavis anga aripo pamba ipapo atobvokumba kwake kwakarorewa atouya pamba ipapo Mavis ndeupi ari pakati ndobva aita sei yake mhosva
Ese ndobva pana vari 3 vari pamba ipapo pasisi ya. Ndobva pana vese vari 3. Ndobva anditi zvoni imimi mune vanhu vanodi vamunodanana navo. Kwa hiyo ndo wanoona here nezvekunyengwa kwevanhu. Uyu Mavis Noah ndobva anditi ini ndine hukoone murume wangu wamunodanana naye. Chero kwaiso kwamunoda kunomba. Imi mune murume here? Ndinaye murume wangu yara. Murume wako unoziva kuti akanyenga mai avo? Handizvizivi. Komana munhu akanyenga naye baba imi munoudza munhu wacho here kana munokauta sei? Aiwa. Kuti vakanyengana vanodanana here kana kuti wakazvawanepi? handina kubva ndambotaura nazvo. Saka vakutopenga mai avo. Vada kutoenda kusaitra amiri unoti chii? Ndane marenje chirungu chakuramba kubuda. Vakadai vakaya kunozomangana mwana ucheti kunoga vasiri kusati kwenyu kukarondo kana panext pana apa papolisima saka vananga imimi mai kuva kuti pane element iripo chokwadi chiripo mai makangochitaura aimazo because vananga imimi ndiri padhuze navo pane zvinhu zvinoitika ipapo but zvikudisei mukasazvibudisa mani yaida haibudi pachena mani imimi zvoratidza kuti pane zvo zvitoitika inozobuda pachena yakurohwa vanhu mutongo unogona ngeimimi zveimusazvitaura asi pane nyaya iripo mazuva mukavakurumidza kuvati musina kuzvitaura chinokuitisa kuti muone vanhu ava makavatarisa kuti vatadze kutaura chii vanokuyengereya maya makambokumbira sauti ivo Ndisati. ko chii chamukakuyengereya edi magara kwemakore mangani muri mese? 3 years makagara navo? mozotanga nhasi kumangana navo hatiuzezvizvi indimo watiudza nyaya yatofamba navo chii chikunesa sitaureunoonesa dare chii chikunesa uzai dare chikunesa imanasisimu chamuudza namaya mogara mesimu because matunhu aya mogara ndeidu but kuti taurai chikunesa chii tikadzisa nyaya yemunhu wafamba novavo vanhu vemhosva asi musina yavo vakatadzikwa yavasina taurai chikunesa kwava nezvitsvuku vakafuratira dare avo ndevei apa Sisi wake imi muri kunyanyawo makutofuziswa munhu ayo but hausi makomplainant kamudara atiri kutoreva zvedu kuti pavagara kwava mwavo ndimana sisi vacho veuyo aita nhodzera kutuka vanhu akuti udaro saka mese munavo varume mese makashayika makaparadzana nerufu kweimi makashayika saka munhu ukashayikirwa nemurume vanhu vofamba vachitohurei ndizvo isusu munhu akafirwa nemurume wake vasina kurambana handiti tinoti vanhu ava vakaparadzaniswa nerufu endi chinove ndo chishuwo chemunhu wese hakuna munhu anoenda kumurume achiti ndiri kuendera kunodzoka handiti ndizvo angatibatsire munyaya iyi ndiani umwe akauya achiudzwa musi wazvaitika vatete avo vari kuvatarurwa paakaunikire pavakaitwa izvozvo avo vakabva vauya here kwamuri vachikuudzai musi wacho? Okay. Imwe pamomberi pamberi pedu ndeyekuti mai vari ukwavo vari kuchema nenyaya nemai ava nevana vavo kuti vakavadedza kuzovaudza nyaya dzehure hwavo vaita vekutovadana kuti uyai pano chakati chiri kuitika sei chakazodii chiri kudii saka vese apa kuti hatina mbodaro isu
just that. Iwo chini. Munokama here? ndakavatesa ndimbuya ava ndana amweni Saka muroora ari kunzwaro nevaroora nanamweni namwene namwe ampuya vakadii avakokokomusha kwemukari nyama dzemurume wavo Komurume wacho ari. avo vadama Muri kuti makatukwa navo. Kunze muri hure. vakatoita zvemuchiedza kuti vakudze izvozvo Ko pamwe ane umbo ngavamutaura. uyo ari pakati kwanza akabva atoti uri kuhura nemurume wangu Ari murume. ari panze Vari kuhura naye. handizivi kuti unohurayisa ndizvizivi nekuti tipanze ndativanzwa vachiti aziona zviranga Murume wenyu murume wenyu nevavo. Ha? Muri pamwe nani? Mwana wangu. Kufunga kunoitika mukana nomaifunga zvinhu. Atimuona kuti kwavo raitiya. ava ndisisi vatonya kundishedza pamba ava vanga varipo avandodzira pamba ini pandakavadedza tinotaura nyaya yekuvaisa ndakavadedza Naivadaidziri. ndakatovabvunza nyaya yemwana uyu kuti kwemimi maenda kunoudza mwene vake kuti Mavis ati yada kusungisa murume wake nenyaya iyi ndonyaya takataura navo tikavabvunza tikavati ipapa tiri kutaura nemi tasunga panapa vese vanga varipo Ndengotitekera chete. ndobva ndatovabvunza imimi ipapa tiri kutaura nemi muchasunga futi muenda kunoita se kunodza Meroni muda kuti adzisa mwana uyu kugara muda kuti agare sei kumba kwamunenge muchienda muchinotaura nyaya dzamunenge muchitaura apo dzimwe nyaya chona ndimunenge muchimufeya muchimubvunza Mavis wazoita sei nhasi Mavis wazoita sei nhasi okudzai mubva muenda munoudza amweni vake mairopa ndopavakabva vasimuka amweni akavapo vamuyande Vanofeya uyu uzoenda unodza. ava ndo vaitaura nemwana uyu nyaya dzekuda kwake ndonyaya dzavonoudza amweni vake ndopandakavabvunza kwemimi mukuzvifambisa sei apa mukutaura kuti mimi makaudzwa kuti mukudanana nemurume wake akakuudzai ndiani nekuti amweni vake ndovanga audza amweni vake ndobva vatishiedza vachindibvunza ndobva vanditi inini ndakaenda kunovaudza ndine munhu akandiudza ndikati munhu wachona akakuudzai ndiani zvikanzi naivo munhu akandiudza inini handimutaure vanhu vari kuzvitaura vakawanda vandakaita sei vakandiudza kuti imimi ndo zvamukutaura kuti ndikudanana nemurume waMavis ndikati nyaya dzenyu isinda hatite sei hatidzizivi ndobva vasumuka futi musiwo watakavabvunza ndobva vadzokera futi kuna amwene vake ndobva vanovaudza vasati vaenda takatova tiri papa patataura nemi muchatosumuka futi mudzokera unoita sei kunovaudza zvikanzi naivo ndichaenda nekuti ini zvandiye ndataura navo zvavanenge vandipindura nezvavanenge vatataura isusu havasi kutaura chokwadi saka ndichaenda nefoni ndonovarekodha kana ndaakutaura navo vozotaura ndozouya ndokunzwisai foni yavanenge vataura ndobva vatodzokera futi kuna amwene vake kwete ava vatorekodha mozvimirira sura mangwana chaiyo mune makutozona hazvina makuwa izvi nokutsvaga foni chete moenda paYouTube. mukuratidza kuti mai avari kuita makuwa ndizvamukutiro makuwa ndo avakaita bhozi apa takataura navo isusu vakabva vasimuka vakaenda futi kuna amweni vake vachinomuudza isati atavatsura nyaya yekuti muchatarisa mwana kugara nyaya dzamuri kuenda muchinotaura ikoko hadziiti chero uyu akanzi yavari kutokarisa dare iyo makuwa makuwa akayamba ndachikumbira kuti ipapa ndakatarisa kuti kubva musi wa15 May tugare kumba handina murume wangu yakatobva kubasa togara ndichishaudiwa tukanzienda kwese kwaunoda mari yefaini nditinayo toda kukurova toenda kupolisi gore rapera nina tete wangu akatorohwa anenge achidero ndiani vakati zvavari kutaura zvokuti imimi munoda kuamwene vachokwadi zvandakaita nini vabva mukundituka kudaro ende zvoshuwa ndakaenda kwamwena nditi ndakaenda kwamwena kundakanotaura kuti inini ndafunga kuti ndiende kwamambo nekuda kwenhau idzi vakati tisatina zvatinokwanisa kutaura kana kuti tikudza kuti musaende
kwamambo ere kana makasununguka tichaenda kunoteererawo nyaya dzenyu. Vaidaro ndevapi? Amwene vamevhi. Ko vauya vachona Iko kwanga ndaenda. Murume wavo ndewekomiti yekukombo. okay. Saka vanga vatori vese saka ndobva ndikaenda ndichida unovapirawo kuti chi ndodambudziko randasangana naro nokuenda kwandakaita after vandituka ndatoenda mubva manyarira vachitaura nezvomwana wenyu makangonyarira mwana wavo futi aiwa ava ndo vakatovabvunza chii chenyu ava ndo vakavabvunza kuti isu mobvunziwa neumwe mwana asu kanaka nekuda kwevanhu apa tagara nyaya dzemwana totaura ifuti ndimune mwana uyu here ari kushungurudzwa neava vanotaura makuhwapani kwaamwene vake nyaya vanotoenda vachitotaura ndizvo vobvunzwa nevava imakambonyarara isiroya munotaura isu takangotetekera dzedzo nyaya vakabvunza navaripo tu chii chenyu ava mwana aitovabvunza omwana wenyu futi vese aritiwa vana venyu uyu maitorwadziwawo nenyamini ngati chakurovai ndambobvira ndakaudza ndokurwa kai so imimi zvandinoda kuyambirai ndekuti chiendai munogarisana zvakanaka nekuti mai ava vakazongotudza tinonguvanetsa futi takudedzai tokubhadharisana kungotangira pamutombo wezvitaura pa saka iyo zvino zvizokedai kumusha unogara zvakadii iwe chamwari mukadzi ndewako ndevangu asi weraini asi wemusha asi wezipsenzai mukadzi wemusha asi wezvikaranga ndewako wakaroora izvozvo saka haudzwa zvinhu pamusoro pemukadzi wako zvitsvagire wega kana kuti unetsana nemukadzi nekuda kwemakudu handina kunetsana naye unofanira kutomudhifenda hama yake chachachacha ndiwe akasiya hama dzake vananya kumubereka achiti akuya zvogara naye saka ndiwe unofanira kuti umutotita kubva kwavareri takachindai hamuna mushonga wamunawo musazofunga kuti itakaenda kumadzibaba zvedu zvinoshanda hamuna mushonga munawo pane maonoyaizoda kudeedza vamwana vachikubara saka tavanatizo zvotoesiraaaa saka musazozvirotuti aiwa nhongo dzoshanda hadzipo next coach